dai kuri kubuda dai ndatobuda kudhara ndatongomirira jena muponesi itai fast madam ndira kubuda saka ndati atokupotsai ka ndatotega ndimhanye ndinoone bamunini because pane urongo hwaitwa semhuri mamusipo manje mamusiri kubatika funga nyaya yenetwork ichichi ndakabva kwandaipocha wifi kandakunoona saka network yakunetsa kuno mabhanduru ichichi saka utorongo huripo hwemhuri ndehwekuti titenge mombe yekunodya kumusha toda ndosangana semhuri get together semhuri saka padoka usai maita ngoti semhuri tokuta macontributions totenga mombe yedu vanhu vatoonewo kumaraini kuti chi aiwa vanhu vanga vari kumabasa zvishongo vanga vachishanda urari pada contribute aiwa vagoko toda norira haya goko ndozvakoda semusha kudi uchiteketi wosaura kuti pada contribute wakuta kuti pagochwa patengwe mombe vanogocha vachigocha dzeusavi animaona aiwa haisi problem madam ani mazuva pata contribution saka mongo paridawo ruoko rwenyu munhu wese semhuri achaisawo ruoko mombe yoita haisi problem inini sababa nemudzimai anditi madam motocontributa banga anditi ini chacontributa utamba kuitira paipai paonekwe banga rekutekesa chi mombe ini chaona banga rokuti chaona utambo kuti mombe yetese isungwe saka hai don't worry isu tichangobvisa banga netambo namadam tsunzisana pamwe chiro chinyorai paridawo macontributions emari kuti mombe itengwe mombe yacho haisati yavepo ayo but tambo nebanga icontribution kai obviously tambo ichadiwa but kwatotengeko kutogona kutopiwa tambo ikoko kwatoitawana mombe haisiri contribution kai haisiri mambotorazvo get together eka asi semhuri kati handiti munoziva kuti mhuri vedu tengori 6 saka toida kunzwa kuti mombe dziri kuita mari tochiita divide imi chinzwai madam momanya munonzibvunza pamupedza namapo kuti tambo dziri kuita mari handitika nebanga motouya nebanga imi chotokuva mari yekuti motenga banga resimbi banga ringanize pamwe toda contribution yemari ayo mari ndiri kunotivakomana vatsvage mombe baba mureu tambo ndiri kunotora here tambo ndinotenga nemari ndikunotenga tambo nemari tine banga rinokwanisa kucheka mombe rima kutonotenga banga iroro kutonotenga banga iroro saka ndingati shoko marinzo saka ndingati ndaudza vanhu shoko vakati vachacontributa tambo nebanga ika haisi contribution yatoda patoda cash tambo muna here haisi kudiwa apa tambo muna here kana tawana mari tatoronga zvetambo tisuda zvokuzoronga futi ndozvonetsa sarai muchironga paridiwa mari ndichangokudza kuti paridiwa mari ichete ndo problem ine vanhu aiwa manje ndichamangwana ndokudza kuti tanzi mari ipa munhu aiwa ndo problem iyoyo iyo tambo inotorwa mari atari zvetambo inotengwa nemari ma tuti mombe yechristmas amwana aiwa tambo iri kunotengwa nemari tingaita kumwetera tambo yacho iri kunotorwa mari tambo yatinotenga nemari aiwa hai contribution iyo ukatana watonzi parudiwa chinhu wacontribute or something vanhu voti hauna contribute ndo vanhu vanotipesasa paukama tikati contribution handiti kuzva kuti paroda kuratidza kuti iwo waburisei mbundu ndiri kunyepere mbundu handiri kuona mbundu ari kunyatsoona ndi fair deal but mukoma warotaura kuti kwanzi hatina contribute itai sadza vanga vaida kasadza vanga vatokanga makanyaya kedu nai zviti ngavazive kuti paitwa contribution mai vata contribution iwo mwana vachita contribution yekudlawo matumbu nechiropo handizvozvo mwana kuti anonocontribute kudlawo matumbu nezviropa ndizvozvo zvatopera hai contribution iyo isitangoroto muchefunyefu ini ndo yafarira mbabvi